Dani, iwewe, siyana nini, iwewe wataka na 6 kusika na 9. Parufaro Stadium. Ndakwana pane zvidhina zviripo 125,000 bricks. Okay. Zvakaiswa parufaro apo. Zvokuita sei? Hanzi inonzi city parking. Yakabatana nekanzuro ya Harare. Vanoda kuvaka rufaro. Kuvaka chii? Izvozvo vari kuisa majurahoro. Vari kuisa mamall. Then vonyatsoisa tara zvakanaka mukati vogadzira ground rova international standards. Ndozvavari kutaura. Ndiani ari kutaura izvozvo? Ikanzuruka. Zvidhina ndakazoona zviripo. Pakatombofamba pasocial media ndipashoni Java. Saka kanzuro yazobudisa mashoko ekuti ndiyo. Aiwa ndisu ikanzuro yakabata necity parking. Hada kuisa mo. Saka uchibva movha wapinda murufaro. Ona bhora. Uchipedza wapinda mo. Uchidya nekuita sei. City of Harare. Avarongeka. Kurongeka. City of Harare ngaitange inovhara makomba ari paflyover. Kwandi city parking. City parking havasiwese City of Harare. Aiwa ka City of Harare nongo chingoona kuti muri kuita sei. City parking. Saka City of Harare haina mashezi mo. Obviously vanenge vachitarisawo kuti zviri kufamba sei. Kana vane mashezi, make sure kuti vasati vatanga kugadzira manovhara makomba ari pamusoro pebridge. Peflyover. Gomba rinodai. Kufanana neruoko rwako. Kupita mukati. Ukapinda imo mahukuni. Bojo ini katya. Pamusoro pezvo andi ndio inoona pamusoro peroad inobatanidza inonzi Donnybrook. Uchienda neuku Bla Phidza kusimendo uchienda ndio inobata kupi kuDonnybrook inonosvika kumaHeights kugazebo. Road iyoyo. Kune road wapedza. Yakangofanana neroad inobatanidza Zvishavane kwachenda mbuya. Ita sei? Kuti wachenda mbuya. Area yekuzvishavane uchienda kumasvingo. Right. Makanzuruka. Kanyemba. Mwari ave nemi. Ivo vari kuti zvinhu zvinenge zvakaremera kumusoro setribu. Pakuita seiko? Iyo mari wachitora. Ari kupiwa mari devolution vanodi kugadzira. Zero paSpindle Park pakavakwa kandi kuona kuti pakavakwa bobo. President wakaenda unoofficiate. Spindle Park nezuro? Usadaro. Ndoko hakuna president. Saka vakabva vati government aisuda kuona dzimba dzinenge dzakangobatana semuhopley. Sezvakaita kudema kana kwaziko. Sezvakaita kuSouth Park kuStone Ridge. South Park yakarongeka. Kune kusaidi kwakarongeka. Kuita kumwe hakuna kurongeka. Kuita kuStone Ridge especially muhopley. Ozoenda kugazebo. Saka hanzi kudiko na HA. Hanzi panofana kunge pane proper dzimba. Dzimba dzine value yekuti iwe muridzi wayo unonyatsofila kuti imba yangu iri worth 10. Unoziva kuti kudi uri kuhopley kuya, uri kuSouth Park, uri mumba unenge uchifunga kuti uri kuBorodale. Ukazobuda pazoti pona kuti ndiri kuhopley. Ndizvo zvinofanira kuita. Izvozvo. Uri mumba unotogaya kuti wakazobuda panze wozoti ndiri kuhopley. Asi vanhu vemuhopley manje kanyemba kana vekuepweti vazhinji vacho vanenge vane nhoroondo. Isaidha kambani yakamurasisa kana kuti kambani yakavhara akasamupa mari kana kuti macooperative. Malendi bado dzakapinda nemari musiringi kana kuzombooneka dai sozodzi anoita nezvematongerwo enyika waona kupona hapana. Saka hanzi kudiko naDr. Edmund vakati urongwa hwegovernment yavo ndehwekuona kuti vanhu vane dzimba dziri proper. Pane migwagwa obulation facility kana taura pamusoro peobulation facility tutaura zvimbuzi nepombi dzinopafambisa mvura yemuzvimbuzi dzinenge dziripo kusoro 200 square meters kanyemba ine septic nemugodhi hazviiti. Ungati pa 200 square meters septic tank uri kuona vanhu ndio basa remakanzuro kuti vanenge vasina kuronga zvinhu zvavo zvakanaka. Malendi barons naye vakomana vakaipa. President anofamba kane matra yekuti leaving no one and no place behind. Pane munhu andisiya kumashure. Mr. Giant Mr. Mutasa. Zvesho. Vatisiya kumashure Mr. Giant Mr. Mutasa.
Kwenda. Andizivi. Kutatadze. Tatadzeko nasi Valentine's Day. Nasi Valentine's Day. Kuratidza na rudo. Eka. Ha? Mufana kumbotiona ukationa kutaitira umwe wedu rudo. Even post chineke. Vakisiya kumashure. Tingatoita kanyemba kutika. Ndisuchete takasarira kapfupa kana na president. Manje nashugeta. Right. Pasarani. Stoenda. Mateo kusvika tichiti kudi. Isu kusvika tichiti president ndimi munofamba neshoko kuti leaving no one and no place behind. Imwe matisiya. Ine totorayo Scott 1 mu. Ine kufuna kuti ine ndiri kufuna kumukandipasa kana 50,000. Ndione pakuyambira. Manje vakatenda munotsvaga mari. Aiwa iwo ndiwanotanga vanondipawo ka ndione pakutangira. Kuti ndazwengerera. Ndasiyamba kupata. Okay. Saka tinenda riti. Reka tione tiende tikaoneka. Kutazanya kufikika. Open door police. Open door police. Ndifuna kukuona. Right. Ndamu yakidia. But please. Mr. Jani Mr. Mtasa. Mr. Honorable Charles Mufari. Pamoja na Honorable Douglas Karoro. Atisiya. Ndizvozvo. Ameno ko wakazora madeti. Ndiani? Mr. Sheffield. Mr. Sheffield. Aiwa ndina kubhora mutitora mwere. Kana ndikawaramwe vanosara nani? Hapana. Vangasara nani na TK nyonyo. Pane chinhu chavakabura kachinyowani. Galimoto. Aiwa kana. Vari kumhanya nendima. Vari kurima ndozoti vari kurima. Kanyemba. Vari kuita sei? Ndichazakuza. Ndima yokuita sei? Pane ndima hombe chaidzo. Asi wada kuisa tara pauyo pazindoba. Ko kana kaunganidza maproperty zvine basa rei. Saka chiko. Hezvi. Asi ndiwari kutanga taura kapedzisa. Aiwa tichadati ndikuchakuza. Alright, baba isa. Wazvitangire. Ndichakuza kanyemba. Okay, baba. Ana dzina kuti unoona zvikuitika. Unama. Saka ndiri kuona diso ra.